use triple shini chini wanasikana uya kuno temsa chuno nyika mangwa ni kude muno nesvita kuzoka simba pabonondo mwanasikana uya kuno temsa downloading. Daddy, you say yes, that's it. Ada pirada lagi. Anjita kati gumule papa sikana ningo hasina mali hasina makwati. No pera eno ni. Hey,
Mpare kwetu. Sawiraka anotombo kunyakira baba dudu. Chiko naika mwenda mberi. Kamperere kari kuita chando akana kumira zvakanaka. Chinonja kunyanya kufefetera chando chacho. Kana chakunopera kudai so. Chakunyanya kufefeta. Unoziva kuti chi? Makombika mazono kamufambiro kuita makombika. Achibva pambudzi paipai achiya kunokuona makoni kunoko. Unozoti akutakara zvakanaka very smart apana chiri kunetsa. Kona iwe Sawira. Zviri kupindira papi izvo, zviri kunyatsombondolinga papi izvo. Indikutaura zvechando, iwe wakutaura zvemakombika. Unozwa Sawira zvoka. Bhinzi dzedzimba ndakaziva pakati pechingwa so. Ndakanakirwa zvimwe zvisingaiti nezuro so. Dzaisipaka. Iwe unotorasawo nyaya iwe. Iwe ndiwo munhu anorasa nyaya. Kundarasa nyaya papeko. Aiwa, unotozvirasirawo nyaya. Isi kutaura zvechando, iwe wakutaura zvebhinzi nemakombika. Kugwere ndiri kutoenda mangwana. Sawira. Mwenda mberi. Mama titobo. Urikuita sei? Urikuita sei? Kawani mani. Aiwa bozo. Sema sedi. Aiwa nemo. Chichikuspaka. Aiwa kawani. Naiga. Waona mani. Kwa wafunga kenda kupuka hapa Sawira. Wapa. Ndafunga kuti mbina ku mashops apa ndinotenga sugar ne rice zvekuti ndimboona kawa usangu langu nemari yangu. Parusadaro mwenda mberi iwe. Akochi baba tito. Ngobvoda rushuwa. Akochi. Masono makudya mari yako wega kaiwo. Ko ndakashanda nani? Ndakashanda ndega. Nokodya kandega. Ndakashanda newe. Ndakashanda ndega kasaka ndozwa. Sasa lafi. Ne. Ndakashanda ndega kai. Mwenda mberi. Kochi. Uri panapa? Chiko dai baba. Wakatogara panapa samari. Ausuzwa zvoitika uko. Chite. Pani mota dzakawana pa. Beso kuza. Papa patokwara vanhu ipapo. Papa ngosvika ambuya walenzi vaivatakura munhu vatoenda nawo izvo vanga vachifamba zvisingaiti ambuya walenzi Ambuya valenzi ava ndivo vatakura munhu. iwo waziviri vanovhurirwa murodhi beso vachivhurirwa so zvekuti kana mota dzizovhura kana vanhu vanomira kusaidhi uko. Iwe. Ausitaura ambulance iriwe. Inofamba chiri chiti so. Iwe baba dudu. Inonzi ambulance. Unonyadzisire iwe. Unotipikisire kwe. Ndaona pakatonzi ambuya walenzi. Aiwa baba dudu. Pakanzi ambulance. Kochini iwe. Unonyadzisire. Sekunoti nansi kuziva ere. Ewa ukuziye chi baba. Ndaona pakanzi ambuya walenzi. Ambulance kana wakoma. Aiwa. Ndonyadza ungafungira makusensi nana. Unomugira nemakusensi naka. Baba dudu ari kuuya ko. Akumwachisa. Mwenda mberi. Abo tiridepi. Urikuita sei shamani? Sawira. Bo manje. Bado. Ndiripo kuita mwana. Maona manje. Chichikuspaka. Awa akawani mwenda mberi. Waona manje. Zvakwe iwe. Kase mamixa chino. Mamixi bo. Anditi. Bo. Urikuita sei ako pana? Apo kwati kudya ka usuda ere sini. Masana achambokumbira zvangu. Masana achatombokumbira pauzi mazepi chi ndisangana basa nazo masana. Ausuda mazepi? Kana shungu. Iwe. Ausuda kudyera? Kana handisangana basa nazo mazepi izvi. Handisangana ndiri nazo. Ndopa unonetsero wezvo. Padechida kukupa manje iyo chimboratidza kana chimbobudisa wandi mona ndakaita sei kala ichi. Chimbobudisa wandi morona zvanenge raiti.
ndozoona mberi ya mwenda mberi Yes baba. uri kuita seuraiiti sama Were baba. aiwa ndiraiti Sema miti. ini pane zvinondinetsa serei chimbondudzawo pakabva dzinza redu chaichero dzinza Baba. Ukandudza pakabva dzinza dzinza kwabva dzinza dzinza renyu. exactly Zvinombonetsa. Handiti imi makambogara kubulawayo. Exactly. Mukadzova kubulawayo mukanogara kwagutuku. Exactly. Makabva kwagutuku ndipo makauya kuepwedhu. Makabva kuepwedhu paipe ndomazuva makazi munogara kuborodi woku paipe. Makabva kuborodi mukazoenda kuchitungisa uku. Ndipo makazuva kunoku kuavhonero kunoku. exactly Ndokwakabva dzinza renyu. inazitaro kuti kutama kwese kwandikutaurawo kutama kwese kwamutaurawo kwatitika ndikutaura pakabva dzinde redzinza isusu kuti tizovapo kuleso pakabva dzinde racho ndipapa Imi muda kuedza kuti pane dzinde chaipo chaipo. exactly ndo pandikuda inini Pango chaipo ndo pamunyazo. ya Ane munoziva sekuru veku-UK vaive. Sekuru veku-UK yo vakabva ku-UK obva vauya kupi obva vauya kuno kubva vasangana navamwe amai vaigara kuavhondi vakasangana naamai vaigara kuavhondi ndopo vakabva sekuru vababa venyimi andika baba venyimi obva vazobereka pavakabereka baba venyu vangwana vakadzi 3 pavakadzi 3 wechitatu wacho ainzi mai john ndo vaigara kupi kwagutuku ndo vakazobereka imimi amai john mbavakabereka imimi mwenda mberika Chii baba? mwenda mberi takabva kure kure. apakamba tanambobata kana 1 ipapa takabva kure ndangona chitotabva takabva kure hapana panambobata kana 1 ipapa takabva kuri takabva kuri unokona zvidzokorodza iresvo futi kechitu aiwa baba takabva kure manje ipapa baba dudu mwenda mberi aiwa akawani ukona panapa natogara panapa ndinongoti rega nditogarawo panapa andikuona ndinozogara mukombe nemuteko wei tichidya sadza aiwa zviwe ndikuzototi kumba kwakoyo kwari kugara ndekupi mazuva nokurwa kudai kumba nditombogare manje kumba ndinongosvika ndichitogeza nekurara anditombowana nguva yekutogara kumba tinenge tisiri kupindiranawo apa titopindirana pana muna ndinongogarawo panapa mukombi muteko wechidya sadza nokugara kubasa chete kokumba aiwa kumba ndikwekurara oh kumba ndigare saka upenyu urise aiwa upenyu ere upenyu achobvunza unotombobvunza upenyu mazuva ano kochifu upenyu aubvunza mileko kochiuniyo cheko haisi covid iyoyi korona ipo kona iyo tikwanire mileko onokuzoti kule covid chicho chii iwe ndikurwara nefluma nefluma kundinetsa inini flu mira baba dodoko chinewo flu iri kunetsa manje kana iri flu hainetsi ine ndine respiration system yacho apa ndokurovera apa shuwa iriwe iri flu Sure. mira uone unofana kuita unofana kutora mashizha emulemon woisa wotora mashizha emango woisa wotora mashizha embanana woisa wotora zai woisa wapedza wobva wazvitora zvese wobva waisa muchitini andika waisa muchitini zvobva zvakwata kwe3 hours waisa pagasi wanyatsobatsa gasi rako unyatsobaka 3 hours 3 hours zvichikwata kana zvakwata wobva waisa mubhaketi momomuka andikaiti zvimvura zvimakwara waisa mubhaketi wobva unorasira kunze azvishanda zvibatsiri izvo neimwenda mberi ini kuti pamwe unondibatsira sokuti ini ndapedzera gasi rangu mara aiwa kana zvibatsire izvo ukadzi yako kuti pamwe ndaona munhu anondibatsira panongu ndatombokubvunza ke mubvunzo chishomanana chiti chiti ini ndimubvunzo ndinorova manje mukoma Sure. mubvunzo kana kuchikoro kundaiverenga mabhuku ini urikaswere ndindaiverenga mabhuku kuchikoro ndinorova mubvunzo manje handitombokubbvunze Kochi. ndinoona kuti hapana chaunondombozwa kana 1 ipapa kochi iwe isusu manje isusu iwe weverenga mabhuku isusu taiverenga zvakanyorwa mubhuku andoziva saka imaitomboverenga iyo mabhuku ekuti tombozwa kuti mukilasi mune mabhuku mangani pachiko pane mabhuku mangani utori dofu sure ndozvazviri kureve utori dofu ipapo ozi kana wangu wachiverenga mabhuku ka isusu taiverenga zvakanyorwa mubhuku saka hapana chandichakubvunza mwenda peri
Baba Dudu bo. Urikuita sei shamani? Kuita sei. Zvisapoera. Unaona basa ese mdareyo. Yo ndo sinangana basa iyo. Ungatendera basa nitobva kubasa. Kapeki ndinotambira pei shamani manangu ndotoenda padeni izvezvo. Ungatenda basa ndobva kubasa. Saka une basa kayo? Ini ndine basa. Iwe. Andi iwo ndosina basa manje. Andina basa sona nalo. Andi waizozwa mukagara nditi. Andi tombotenderere. Hauna basa manje. Andina basa ini. Hauna basa ka? Andina. Wazviona kuti hauna basa ka? Ndazviona andina basa ini. Wazviona ka? Andina. Hauna basa ka? Ini ndobva kubasa izvezvi so. Andi wazviona kuti hauna basa? Andina. Hauna basa. Aiwa hauna basa. Handirambi nafana sina basa. Yo ne basa. Wazviona ka? Hauna basa. Kombereki. Anorasika. Anemborasika. Zanyara mdara bunza kana warasika bunza. Bunza. Nyari ini. Bunza warasika. Aswarasika. Ndokuna kaungoda isuri kule. Anemborasika. Mdara kana warasika kwa bunza. Bunza zanyara mdara bunza. Bunza zanyara. Tu free bunza nyato bunza. Wende bunza. Bunza. Unanzani kuyo? Neiwe mdara. Bunza kana warasika kunga bunza. Unanzani? Zitara ndoro no bunza. Andibani ndibvunze. Ndakubvunza kako wakutadza kutaura zita rako. Zita rangu ndorokubvunza kunga zvimwe watorasika nobvunza wokuudzwa. Aiwa kana ndarasika kadini ndakuudza kuti ndarasika. Nayakomana. Kwekutondibvunza ndakubvunza wakutadza kutaura. Iwe mwana mberi wewa. Akunotitenderedza shamari. Kwatadzira kwareba ndizika. Kune rodi here kumbe rodi. Nai baba Dudu. Umane ukazve mudhorobha nenai zvako. Ini chituka dhare yemudhorobha handei kana handakuzei. Alright. Unganudza rodi dzemudhorobha iwo. Handei kana. Iwo uyakuno iyo. Uyakuno iyo. Unganudza dzemudhorobha. Handimwe rotitenderedza. Owakunya sore mwena mberi. Iyo mwena mberi. Mira, ungasvike bhutsu idzi dzisina mashure idzi. Rosa, handi rodi yachiri kupapa. Yofona ndi pamabhero andiri apo. Rodi iri papo kidwe. Zvinoti izvozvo takuda kudzokera kunoko. Mwena mberi sikenda kuti handiridetsereke. Ndokuisa mbama iwe. Ndokuisa mbama iwe. Ndokuzokereka handi yashaikwa. Ndokuisa mbama. Ndiunyepere baba Dudu. Chii chikaitira mwena mberi? Ndapinda palenja senda baba. Anonongoziva kuti panyaya dzehepi ndokwatodana kunospaka manje kuti. Ana ndaberi. Ndakanonda nongona teve. Baba beirwa hepi dzemunhu asina kukwana naitama nechikarika mabhuku. Iwe. Zvekuti kana vanhu Sentauri. Panospaka manje palenja senda papa. Hapasi penzo kutamba nako keke. Chii chaitika palenja senda? Yepi yakazomira sei? Aiwe mwena mbetaura nyako mani. Wakunyenya pane kusenda pane sei. Baba Dudu. Baba Dudu ndozva zvinoitwe. Chine ndikutaura nyangu zvakanaka pana. Ema kuti rasema yeo santoro saka ndanyarara. Mwena mberi pasere ndi mwana big mani. Ndichiri nyako iri kunakidza mani. Kunakidza zvoti mungabva mari santauri. Kana iwe vanhu vakuru ndozvanga wabva ita. Right wabereka nditika pano ndi baba Dodo. Ndakuigira mashedzero ainoita vanhu mudzimba umu vakangosiyana nditi amunotoziva iyayo. Right chekutanga ndakukuzivisai mukadzi akanaka anonzi sweet heart. Akashata anenge achinzi adzimai wangu. Anditika ipati yekutanga iyoyo. Wechi2 ndiye anenge achinzi baba wanoshanda vanenge vachinzi dheti. Vasingashanda vanoshedzwa nemutupo womhofu kana chirango. Naika ipapo nenchikuuzai pakadaro ndakupai pangu pacho shamwari yakanaka inonzi friend yakashata inenge chinzi asavira wangu awo. Anditika pana ngurira sei mabosi nguzvikonese aiwa apo uri sei masango ndigare musango ndogara kumba iko ndikunozo kusei kudzimba ikoko kumba kwangu ndokaona ndi musango ere kumba ndoona ndi musango pana chitaura zvakanaka mani kumba kwangu ndoona ndi musango chiweyo Ganzi akanda chingoma ichivunja nasungiwa meda attempted meda ndaroha ngoma kusvika mumwe munhu afenda nasungiwa meda attempted meda ndaroha ngoma kusvika mumwe munhu afenda ukoti kune makatsi une matisi kubaya bruza ine madatsi une matisi une kadisi une kadata une matisi kana mabosi kupisa pachi une matisi daimadira makate anemteu chichamsora zumani anomukairezi
masose wekunamira wemakodzo wekunamira wematete wekunamira bhuku regodzo rekunamira bhizi regodzo rekunamira wemasose wekunamira wemapete wekunamira wematete wekunamira wemakodzo wekunamira bhuku regodzo rekunamira wemasose wekunamira sose kunamira gozo kunamira tete kunamira yuzi kunamira gozo kunamira wemapete wekunamira wemakodzo wekunamira bhuku regodzo rekunamira wemapete wekunamira. Ya, ipapo manje izvo zvinomanetsera kuita mari ka. Unotoya nechigaba kumba unozokukamurira wangu andikuzora yayi. Kuti hazvinotombomira zvakanaka. Aiwa kochiko? Unotoya nechigaba shamari. Unotoya nechigaba hameno zvako. Kuteta waiter public toilet ila wasunga nemtemo naso kunataka ukambe yo chiko nemtambe ungatira waiter hapo pesa amwiti wewe pesa hapo baba ID yangu nonzi constable nyingine ande idoni ande ukamba amwiti Mira, ndaraona ndokutsvakira kambishane kambishane kemali ndokutsvakira kambishane kamari andine dora ndara dora kunorara kukundu aiwa ndimira nditi kungokupoka mari mbishane ndara unoona isinyaya mtara ndingokupoka mbishane kakwanditika kamari rege ndingokupoka mtara andizika chimboisa kari ka 5 akaka chike bata mbere chendo nene andisi constable ningi andina kana idea yacho andine ndonyepo zvangu mangwana pude mtitsa kuverenga kwete nguda kungoflashirwa ngonzi otonzi ndiri constable ausompurisa ndare anditimpurisa vachotomboziva iwe serious ndada tombobvunza we serious matipiti muko serious uripo era ndiripo ya ndakutoda tombokupa izvo visongo taurezvi shoes nemuchirungu zonzi ichi shoes handiti shoes muchirungu dzingori shoes hadzimbochinjizvo ya aiwa ipapo mufana wangu unenge unoziva iwe ndo pawapano weseka ndiwatonoano wataura manje kubva kuseni kwese uno ndokuitira something ipa apa achero zvamunongoda kungondiitira uko ashuwa neparo sure ndokuitira something achero yamunongoda aiwa haisinyaya something ndokupa mfana mukuru kumkomo wedu mtatu kuvatsaura kamda omvera makanondiwa kuti andima ndirimuitire something muchandiitira kana chikenini kana nditengera zvimwe zvinana pega pega kudai bega mari tindoiwana kupi ndoiwana kupi ndoiwana kupi tiri kuendesa nikupeka zangu asimangu matineko apetaiti tandonokandeke ndakusapraite amamamabaite anjeeaisei viunge yakupakare iipei saunonasiyaone waiti waimatipanyisanda pina mawaiti sakatola siautizesililaiti inasomayunemana uyukamadora emninga wakuteketora madora unozombone mafazi zvinavakawakaisa zvako Gwendeza Yo.
Bueneza, furahi roti. Javila mare baba toto, kesho basa. Bueneza, baba toto. Yo. Hapana kufura basi na maski na sasa. Kwa chiko na. Sio ndio una maski? Andini. Sasa sura wao rupe. Iwe una maski leo. Sura wao rupe. Iwe. Wa kuiwe. Jua
Isikiwa guru. Senda. Kadi aku. Muri senda. Nawe unichimo changu wangu. Mwenye zoida se. Mwenye zoida se. Takumunya saja. Mwenye. Kuroa. Tapita kuroa. Mbona moroa? Iya. Se. Aiwa, astabriki. Inda. Sinanyadisa. Ah. Sema desira. Iyo mutu korro. Motaura chinzi. Aiwa, sinanyadisi. Ai, motaura. Sede bachi kitoyo kida motaura. Muri jaya. Sono fatti muda. Ando tali sirambra. Nonga katu pasua. Anta marire. Ket bond. Pazua. Ya. Katu pasua. Pasua. Tipe mari. Oh. Abondi ya. Yo. Wote ndine mayusa. Nipe kuni. Nipe futa ku. Ndakupa Maria kawandisa. Cho. Katupa zua. Kosi akadaizo. Nada chesta kutano anaishanta mushi. Kushanda mushi. Chen. Saka arigati mwenda. Mati pazua tepele. Katupa zua. Ndazoka hoti. Kwa chifu dinda. Kopa mvuri ndo mwakanga. Hiyo ndio swako. Ndati pazu. Kwewe yaiki kwa kuti tira panapa yopane. Kochi. Kutakura basi korose kwewe. Ari nombo nitakuro. Rafael. Ari nakumbofe. Ari nombo nitakuro nitaka. Kuna zvakadaro. Isha zezo kumaenda nawe. Nene, mimi yotuka. Batakumana. Kochi. Anpapa nasema mask. Fika mask kumana. Fika mask. Fika mask kumana. Nani tunafamba nasema mask kuno. But amana pizema mask amuke kushandiswe la man. Iye anopeka mask akuti wangwana fika mask awuzvoni. Ukwani. Fika mask usina mask. Ashindara uno dairira uno dambo wane chibamburu. Jepa UK hivi. Anachagua. Bamba. telefoni yangu maniwe. Hai sikiliza.
Haizi. Wangu singatori pesa pe. Oh, yana singatori. Majida kungejipatua. Nini? Tunataka kujigonia. Ndio. Tunangozela, tuwatida ropa, tunangozela. Basi yabona bakutatarika. Ngoma igurira bakutatarika. Tobataka bese bakutetereka. Semeko bese bakutetereka. Asirasa sundan kwende. Bidide tatiende. Ndoku bese batende. Baturika ikadwa wande. Isusu atibadike kana kwa kachena. Owe uruzino chira kwa shiba papa dona kiwa bazika atibadike kana kwa kachena. Owe uruzino chira kwa shiba papa. Kira kukuchizeka songa andika. Kasonga mnozoramba mukirangana kuimba andika. Akuchizwa. Muchizwere. Muchizwa. Manzwere wana. Mombe inoti mu, mbuzi inoti me, tombo inoti ti, pleki inoti jangere. Mume dingwendere, mume dingwendere. Thank you.
chipo chini ndine chipo vandiperese sipo ndovasiya vakagara pachipo vutichirira mbuye kuchipo vachoti sisi wacho ndakatipo vapisa vadzioti pakutu opaspiu ketorangu maskeri Iwe mwana wakurema iwe. Kumana katikitiki mazwami kakaka kanizuru kakaka kurema kudai. Ya. Utona kurema 10 kg. mjini wacho ndakachamuka ndikuchisa kutofura mai yasuka 3 ndipe kunopasuka ndoda kushuta ese maruka isi mutanzo yasiyanesukura komazano imba vakapana dzinekura beni zidikida ziende kunokura kuti kungeimba inongohupasa oti sisi wacho ndakatipo vapisa vadzioti pakutu opaspiu ketorangu maskeri izona pana vakatakwa nengoma dzangu ona vatobata vakuziva kuti ndakwidza makata sakavisa vanoziva ndinorova zimutanzo ndikupigwa chironana ango kuzamabiya rakure muzvichikanza panzioti Baba Jojo